Zviri sei hama dzangu, kwakamira sei ikoko? Muri kundinzwa zvakanaka here? Kana muri kundinzwa zvakanaka kana kuti musiri kundinzwa zvakanaka, uyai pa comment section apo mutaure kuti tinzwe kuti zvakamira sei. Uyai hama dzangu. There's no one like you, Lord. Muri kundinzwa zvakanaka here vatariri? Uyai kucomment section uko mutaure kuti tinzwe zvakamira sei tisati tatanga. Ndipoka foni apo. Takamirira guest hama dzangu kuti titange chirongwa chedu tichitandaranya naNyanduri. So guest haisati yasvika Nyanduri wacho ndiye watakamirira. Kasonga muri kunzwa kakarwa naDr. Phil padamba rawo rinonzi iro testimony. Help me with your phone. I said help me with your phone. No, bring it here closer. Musatye hama. Takamirira guest kuti guest apinde. Kana muri kundinzwa zvakanaka, uyai comment section uko mutaure. Uye zvakare kana musiri kunatsondinzwa zvakanaka, uyai comment section futi. Mutaure ikoko tinzwe kuti zvakamira sei tisati tatanga. Guest wacho anoziva kuti chii chiri kuitika, anenge ari kuti nonokei here? Pamwe kuda ane bad network that side. So ndiri kutraya kuita sei? Kumuconducta neimwe nhamba kuti tinzwe kuti zvakamira sei. Halo Sali, zvakamira sei. Tinotenda zvikuru nekuuya kwako. Takamirira guest wacho anoziva kuti chii chiri kuitika, kuti titotange zveso manje.
Muchirongwa chanhasi tina General Fire Colloso avo vanova Nyanduri. So ndo watakamirira panapa hama dzangu. General, what's wrong? Let me try kumuconducta neimwe nhamba tizoti chii chiri kuitika. General, no, pane imwe link yandasenda kuti palive apa. Pamacomments apa, endai pamacomments pane link iripapo, shandisai that link iyoyo. Because matomirirwa. Yeah. I think muenzi wedu ari kuuya manje hama dzangu. Musadonhe rambai muri papapo. Sorry, very sorry nezvaitika izvi, ndofunga kuda kwenetwork yo. Tete Sali, tiri kukudai zvakare mustudio. Tete Sali, uyai mustudio musatize. Hanzi na Monica na Mbudi ndirula. Hai menas. Boze kuti hama. Ameno kurise ikoko. General, uyai, General. Oh, General. Keep on trying, General. Keep on trying. And this is what chiri kuitika ipapo. Keep on trying, General. Keep on trying. Shandisai link yamuri kuona iri apa iyi, handizwa kuti chii chiri kuitika ipapo. Keep on trying, General. Keep on trying.
Hey, hey.